Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechigumi nonhatu mwedzi uno waZvita. Tiri kutanda tiri muno munyika medu muno nozuro manhokonhoko kwakaburika kuAmerica kuti waisa zvirango zvoupfumi pakambani yeFossil Contracting, iya kambani iri kuita zvocommand agriculture pabodzpo nezvimwe zvakadandando ichibatsirana nosakunda. Ipapa muridzi wayo kana ari kuzikanwa kuti ndiye mukuru wayo Obeichimuka paribo akaisiwapo kare pazvirango zvoupfumizvo. Mudzimai waTagwirei Sandra akaisiwapo kare pazvirango zvoupfumi. Nogwicho rawaMnangagwa Emerson Junior kwai akaisiwapo kare pazvirango zvoupfumi. Zvirango zvawozvo zviri kuisiwa kwaino hurumende kuAmerica vari kuwaisira nokuti vari kuita basa rekutekedza basa rehurumende pabodzipo nokuita kunobatsira Tagwirei. Pakaita kuvhiringika chaipo ipapa, wadoka vanhu vari kundovhunduka kuti ohoko rekai tigoona kuti kune chere zvichaitika mberiyo kana kuti zvinenge zviri kudini. Vanhu vamasangano akazvimirira egani akaita sana Project 263 vote vari kuramba vachindokurudzira vanhu kunyanya vechidiki nevamwe vari pekunyoresa kuvhota kuti waende konyoresa kuvhota. Tamirira ipapa kuti timbwe kuti zvinotekaira sei kana kuti vanozvikona chere kana kuti vanozviita zvarini. Tinenge tichindokunyepai kuti tizive kuti zvinenge zviri kuitika ndozvipi. Ipapa vanhu vari kuramba vachindokurudzirana vachireketa nyaya yoma-MP akatora mari dzokupiwa noZanudziye kuti warambe wakaita kungwara chaiko nokuti wakaita kupusa vanobenhudzapo kare ma-MP anozoenda kuita zvibodzizvo mumwaka unoteera. Rekai tigoona ipapa kuti zvichange zvakamira sei nokutoti wazhinji wagotoreketa kutoti bato roCCC ngariite bau ringware riise vanhu vanodiwa nevanhu huikuisa vanhu hwaro warinofungidzira kuti ndo hwaro. Idi pakaita kuoma chaipo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvikuoneka sei izvozvi. Kanzuro yeguta reHarare yagoisa mwenje yomuguta iya inoita kuti ipangidze kuti taapanguva yekirisimasi. Wazhinji wagoti zvibodzizvo nokupenda miromo yohumba uchiti inzi yakanaka. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione iko zvinoperera. Hurumende yedu yakaenda kumusangano woCITES unonzi pachirungu uri wemhuka nozvimiti zvinenge zvirida kuita kusaika Convention for International Trade on Endangered Species. Kwai yakaenda ichida kuti igobvumirwa kutengesa nyanga dzonzou dzaita kuita makutukutu omatani akazara akawanditsa avari kutosaya pekuisa kuti vachengete pabodzipo, asi zvaramba. Ipapa kwai nyika dzopasi rese dzakaramba kuti Zimbabwe ibvumirwe kutengesa nyanga dzonzoudzo. Kureketa kuno hurumende iri kuparadza mamiriyoni nemamiriyoni omari kuchengetedza nyanga dzonzou kuti dzireke kugoramba dzindobiwa. Zvinoita kuhwadza. Ipapa wagoreketa kuti dai wakona kutengesa nyanga dzonzoudzo waikona chero kunhadzirira kuti vanhu vanenge vavhiringana nomhuka waone mari yekupuwapo kare. Rekai tigoone peno mumakore anoteera zvichabvumirwawo. Kwai nyika yeZimbabwe kuUS Africa Summit izvezvi yakamirirwa naFrederick Shawa ari gurukota roudyidzana nosahwira nedzimwe nyika. Inyaya yekuti vamunangarwa vari pasi pozvirango zvoupfumi zveAmerica, saka vanogona kuti waende ikweyo. Heno kuti sei wachiwenga wari bekuendawo, tiri bekunyepiwa, asi tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika kana kuti ikweyo vanenge vachireketa kuti kudini. Masangano akazvimirira egani anosenza kudunhu rokuMatebeleland yodzasi pabodzipo noMatebeleland yodzauru kwai agoreketayo kuti ari kuhwadziwa fani nonyaya dzekufoira kwapwere wavo nokuti wari kunziwo wari kupuwa warairidzi wasingakoni kufundzisa muchirudzi chochindevere. Ipapa zviri kutoita kuhwadza. Wagoreketa kuti washona vanenge vachindopuwa warairidzi vanokona kufundzisa muchishona chawocho, asi mandere anenge ari bekupuwa. Marudzi akaita sana manyika anenge ari bekupuwapo kare.
wakaita souchibarwe pabodzi ponoshangani wanokona kumbopuwawo, asi waribe kuwanda wanhu wacho. Heno ipapa kuti zvinenge zvakambomira sei, tinenge tichiona kuti zvinenge zvichipera sei, asi wari kurwadziwa fani nokufoira kuruita wapwere wawo. Tiri munyaya dzibodzizvo dzinochokuita nofundo. Kwai papa nyika yeBritain yagotoreketa kutoti wana murairidzi wanokona kuenda kunyikayo kubvira gore rinouya wachienda kofundisa ikweyo. Wakapedza kumanesi kuya, nokuti hurumende ndo yakatandapo kare kubva yarambira manesi kuti aburike, asi hwendo huno ravhurirwa rewarairidzi riri. Heno kuti richapera sei, rekai tigoone peno hama dzedu nevamwe wabiya edu wanokona kuendawo wakapfumvura ikweyo. Idi rimwe zuva wakuru wenyika wachamuka wachiona wawegani paribe kana mumwe munhu arimo. Kwai vanhu vari kunze kwenyika vari kutumira mari asi yashoma kureketa kuno pane mari yavanosiitumira makore. Zviri kuratidza kutoti pari kuita kuti upfumi hwenyika huri kuoma chaiko. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichienda sei ipapa. Mumwe wedu womuZimbabwe anonzi Rangagova akapambiwa akasaika kunzvimbo yoSouth Africa muCenturion kwaizvezvi aboheka. Kwai aboheka mhuri yache iribe kutinyepa kuti yaboheka sei, kana kuti wakabhadharisiwa mari, kana kuti zvii zvakamboitika paribe agotinyepa. Idi dai wandotinyepawo zvimwe zvacho zvinoita kuti vanhu vagovhunduka ramangwana. Nyika yeZimbabwe inoenderera mberi nokuuraya nokudzimura mwenje wevanhu vanenge vari kusimukira, kureketa kuno pfungwa dzese dzokuita munhu anoita zvemadhirama dzatoita kupwa chaiko kunge hwizi hwanyamuzizi hwapwa nguvayo kusati kwanaya. Kureketa kuno anonzi mbudzi yadhura uyewo kumboita madhirama naGiringo ati achazvidaba zvokuita zvomadhiramazvo. Idi zvakaita kuoma nomunakidziro waaiita zvakaita kuoma chaizvo. KuDynamosi kwaisiwa anonzi Herbert Marowa kuti ndiye aite murairidzi weikweyo. Tichagoringa kuti zvinenge zvichipera sei kana kuti vanenge vachizviita sei. Ngatiringedzo pasi rese. MuZambia uya akagepfurwa kunyika yeRussia kuhondo kwai abenudziwa mutumbi wache nonyika yeRussia kunyika yeZambia. Waramaposa wapona pokare nyasi mudara reparamende nokutoti wanhu waramba kuti magwaro akaturiwa ikweyo kuparamendeko ari akanaka. Wanoita 214 214 pachirungu. Wabvuma wanoita 147 148 pachirungu. Pakaita kuoma chaipo, asi tiri kuramba tichiona hedu kuti zvichapera sei. Musangano woUS Africa watanda nyasi. America yabva yatisa mari yakawanda ikati ino mabhirioni 55 55 billion pachirungu airi kuda kugopa nyika dzomuAfrica kuti dzibatsirike. Idi ndokunotengiwa vanhu kahuku. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Nyika yoGhana yagofara kureketa kwanyasi kwanzi yagopuwa mabhirioni 3 ochikwereti noIMF. Wabi yedu zvavo. Idi kwedu tiri kundoramba tichitoita kututsirwa, kuingidziwa nozvirango zvoupfumi zviramba zvitoita kunyanganya chaiko. Pakaita kuoma. Kwai wokuSouth Africa anonzi Robert Gumede aisiwa ndiye kuFIFA Foundation kuti agenge ari chimakamazana ikweyo. Tomurovera manja tichimba kuti achagoitawo kuti zvinhu zviite zviri nani kunyika dzomuAfrica. Tinenge chikunyepai zvinenge zvichiitika zvizere. Kureketa kuno Argentina noCroatia zviri kutamba, tapedzisira Croatia yakajiwa 2-0. Pakaita kunyangariwa. Tafunga izvo kuti peno Messi angandobenhukewo. Heno kuti zvaireketiwa nana Cristiano kuti achandopuwa ndiye kamukombeko kuti ahwine, ndo zvichaitika chere. Ticharamba takaringa tinenge chindokunyepai. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.